The involvement of Collins Mnangagwa, one of President Mnangagwa's twin sons, in gold dealings with Chinese entitles has been exposed. Aiwa zvabuda pachena kuti aiwa mwana waED Mnangagwa aiwa ari kuinvolviwa mumagold smuggling, aiwa kana kuti ari kuinvolviwa pakuluta kwemaminerals nemachina. Sarapinda munaudzizere topano kuti bva subscribe like utina on the bell icon. Headlines ari nhasi nobuda richinzi Mnangagwa's son caught in dirty gold deals. Tipina mnau munonzi Collins is the chairman and senior partner of the Chengjing Mining Private Limited, a gold enterprise operating in the Midlands province. Revelations suggested that the company's activities has also led to environmental degradation and infringement upon labor rights. Speculations regarding Collins' association with Chengjing Mining has been circulating for some time. However, recent events brought this to light when the company unveiled the renovated ZANU-PF district offices in Shurugu, a project in which it was involved. During the handover ceremony attended by Midlands Province Affairs Minister Owen Ncube, Simon Karimanzira, the general manager of Chengjing, publicly acknowledged Collins Mnangagwa's position within the company. Despite efforts to conceal Chengjing ownership, it has become evident that Collins, among them Karimanzira, represents the local face of the enterprise. And much kwabuda pana zviti aiwa zvakatozobudiswa pachena ndoti aiwa Collins, one of Mnangagwa's twin sons, aiwa abva oneka kuti aiwa ndiye ari kutotungamira aiwa pakulutwa kwemaminerals kuitwa nemachina. Aiwa muri Zimbabwe chiputudze mafunguro enyu nekuti nhau yava kuinvolva human rights violations, nekuti ikoko ndokunoripotiwa makesi ekuti aiwa kuri abusiwa vanhu. Vashandi vari kushanda ikoko vari kushanda kuenvironment isiri conducive kwavari. Aiwa muri Zimbabwe samuziva kuti machina haana tsitsi, vanongoshandisa maZimbabweans kana maAfricans nenzira isina kunaka. Chiputudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro penhau iyi. Aiwa pinai mukomenti section medu musaka no subscribe, kulaika pachene utina on the bell.